Ngatitendei Mwari nekuda kweupenyu. Ngatitendei Mwari nekuda kweutano. Ngatitendei Mwari nezvese zvatiinazvo nekuti izvozvo ndozvinotiraramisa. Mwari ane rudo nesu. Mwari ane hanya nesu. Ndosaka achitipa upenyu. Neimwe nguva tichabva pakufa. Neimwe nguva tichabva pakutadzira. Neimwe nguva tichatsvaka utsvene. Neimwe nguva tichatsvaka kururama. Nekuti izvozvo ndozvatakaisirwa panyika kuti tigone kurumbidza Mwari muutsvene hwose nekururama kwose. Nguva nenguva yatinopiwa naMwari ngatirangarirei kuti ndoitirei Mwari. Ndoitirei Mwari kuti ndisvike pakunaka. Wayana rine ropa rakabeuka pamuchinjikwa kuti kunyange nevakanga vasingazivi Mwari vawane mukana wekuti vapfugame vanamate kuna Mwari. Mwari achivanza iye Mwari ndiye umwe chete muna ana anyanesu. Hakuna chimwe chinhu, hakuna rimwe simba rakadarika simba rake. Simba rake roga ndiro rogo rinogona kuraramisa mweya yevanhu. Saka tinotenda, tinotenda musimba raJehovha, tinotenda musimba raJehovha kuti iroro simba ndo rinotipa kunamata. Iro simba ndorakatidana, ndorakatisarudza kubudikidza nenyasha dzaKristu. Takasarudzwa kubva kunyika tikauya kuchaedza. Nekuda kwaizvozvo hatifambei sevana vachaedza. Tirege kufamba murima asi kuti tiparidze Kristu pakugara kwedu kwose. Haleluya.